2026 ipakati pedare ramango rakabatana naSabhudare vachida kuyananiswa kana kuti kutongana nemurume anonzi Mharadzi Gutyani vanobva kwaDare village menyuno muno muChangamire. Kuremiri kuti Mharadzi uya pamberi pedare ramambo utsanangure nhau yako yekuisa tranki yako mugomo rinetirwa dendemaro. Tranki yakazara urombwa. Mharadzi Gutyani uya utsanangure nhau yako yekuisa tranki yako yakazara urombwa hwako mudare mugomo rinoitirwa dendemaro. Kuisa tranki mugomo redendemaro, tranki ine zvinhu zvainawe uchakurema kunoti ndiwe here ukunduka isa tranki kana kuti ndovaya vasi kugona kutaura uyai kuno tirecheya iwo wakamira sai mwana wacho pamusoro changa ndakauyawo nenyaya yangu nyaya yaMharadzi Gutyani. Zvakaitika ndezvekuti tanda nemakore akati wandei tichiona tranki kudendemaro anogona kuita 5-6 years, asi tranki iri tanasingazivi kuti nderani kugara kwese. Saka nokufamba kwaGutyani mazuva hameno zvakavanetsawo matambudziko avo, ndo pavakazouya vachiti tune family kwavo vakufamba vachienda kwana sekuru tazvo, ndopavakauya vachidudza kuti tranki nderani, ndopavakatidedza, ndopandoperera kutaura vachinyatsotsanangura ivo tranki ndopatikatiziva nderavo. vakataura ndivo fuya kana ndanatafa ndivo. nyaya yekutaurika naSabhuku inyaya yechokwadi asi nyaya kuitika kwazvikaita ndepekuti ini ndakarara manguva yakareba ndaenda kuSouth Africa. Ndakarara manguva yakareba ndaenda kuSouth Africa. Saka ndiri ikoko ndiri kuSouth Africa ndo pandikanzwa vakomana kunoku vagere kunoku vachitaura vachiti mudhara akaisa tranki pagomo redendemaro. Saka inyaya yaingonetsa vanhu kuti vaende kunotanga mudhara akaisa saka inini ndakazobva kuSouth Africa zvishuwa ndikuba ndati hande munondiratidza pane tranki zvishuwa ndakaenda ndaenda paipai ndibva ndaona tranki yanga yakanyorwa senemu yedu isusu yekuti Bhungare. Tranki ndoiziva, kuiziva kwandinoita ndeyekuti tine mukoma wedu umwe mukuru akashaika. Tranki iyi matranki aya anenge vana saka matranki aya titaenda nayo kumusangano yechechi yayi. So tranki yakadonha pamusoro pebhasi ichibva yafonyoka but yakanyorwa senemu pamusoro. Saka yafonyoka kudaro ini ndakazoenda ikaona kuti zveshuwa tranki ndiyedu here ndida kuona senemu. Pachokwadi senemu ndakaiona yakanyorwa. Tranki iyi pazvitumba yakapuhwa mukoma pazvitumba. Saka ini ndazouya vakomana vakanditi mudhara handi tinobatana titi handi tinobvunza mudhara kuti ko makaisa tranki pagomo wayo. Kana ndichipupura nyaya iyi ndofunga kuti avakutora navo vakagara pakati ava nyaya yedu vanoiziva. Ndopatikatanga kufamba asi vanhu vanga vabvira kare kufamba. Pakufamba ipapo munhu aingonongedzerwa ndivo baba kunzi munechi mune zvamuinazvo mune mushonga. Saka tazofamba zvichiva takaenda kwasekuru tasu takanobatsirwa kwasekuru tasu asi hatisati tatopedza tichiri munyaya idzodzo. Ndo patikazoya tikati hatigoni kufamba nyaya idzi tega pasina Sabhuku asingazvizivi. Ndingati kutanga pekufamba patikatanga kufamba chaiko chaiko tichienda kwasekuru tasu Sabhuku takavazivisa Sabhuku ndo nyaya iripo. Pane nyaya yekuti pane tranki iri pagomo but tranki yakanyorwa zita redu hatigoni kuiramba.
saka ndonyaya iripo. Asi ava vanoda kuti tirange yanga yagara zita rera rafudzika sekutaura kwari kuti ine makore, kuti ine makore. Saka ndonyaya yatauya nayo kunoku kuti zveshuwa isu hatisi kuramba mhosva, tirange tiri kuiziva kuti ndeyekwedu ende yakaiswa nemukoma wangu. Kopa shoko rokuti yeurombo ichokwadi hakusi kunyeri. Tirangi tisati tasvika kuno mukoma wenyu kuti vakugona kutaura. Tasauya yakazovhuliwa here kataira? Haina. Chakaitika isu takaenda kwasekuru Tasvo. Taenda kwasekuru Tasvo isu takashava mari yekusundza sekuru Tasvo kuti vauye kuno. Ai, unenge wandipindura. Kuti haina kuti? Haina kuvhurwa. Ekuvhurwa. Yakazobviswa here padende maro kana tichiripo? Aya kubviswa haisati takatomirira kubva kwamuri kuno. Ichiripo ipapo? Iripo. Oh, baba. Tichaedza kutetekera sitereki sezvo hamukwanisi kutaura handiti. Tachibvunza tirangi yamukapiwa pazvitumba imini. Handiti ka? Iri kudende maro uko iyo. Chii chakaita kuti muzoenda kuitaira kudende maro? Ini zvandakaita ipapo ndainitswa postori ndinona matapochi ndaimubatwa makafukidzwa pachi ndichingoni makafukidzwa pachi. Saka inini ndakati toita sei tichibhachira ndakana mukoma wangu wakawa inini chandakapiwa vamwe ndokuti mukoma wanyuya anga asina kumira zvakati haana zvakakupa here ndati inini pazvitunha zvake ndakadi vakandipa tirangi tikinzi tirangi munogara nayo saka hamuzioni kuti pamwe mukoma waka akaipa tikati saka ndokungofungawo ndikati regai ndinocheta kutsango ndokuziva kuti chinhu chakakosha chakarema munomu kana kuti ndikoti ndongoziva kuti kutsango ndozvandakaita mamama. Ndozvandakaita kuti nditizire mukoma wangu akafa. Ndewamuti ndiye muridzi wezvinhu zviri mukati. Ndiyo unetirangiwo. Imukapiwa ino zvinhu here? Ini ndakangopiwawo pana. Ikavhariwa? Mukapiwa ikavharwa here tirangi? Pazvitumba. Mukapiwa ikandorongedzera here? Pazvitumba zvomukoma. Aiwa, ndinoona baba ava vasvika panyaya yavo zvakanaka, havasi kuramba navo tirangi kuti ndo vakaiisa uye ndo yavo umu zvomukati umu. Unoziva kuti munhu pana pamaona baba vaivabuda padzimai manje anga kutoramba kuti panochataurika padzavo. Saka zvomukati chiregai kuzvibata zvechokwadi ndizvo zvauya nasabhuku zvabatika vari kutenda avo. Aiwa, pakanaka gurukota tanga tagadzika nokuti vakuti vanonamata kati vanhu vatsvene vese vari kutizira kuchechi vachidawo upenyu. Mwari kandi anopotswa novese. Saka chazonyangara tirangi yataiwa kudende maro pakamuka. Kudende maro ka? Pamusure. Vauya nawo tirangi vakazouya. Ndobva taganawo pasi ndobva tati zvamukaita izvi zvamusikuona tinokati takabva tavatonga. Vakati aiwa musati kuibvuma takati kuda mbudzi nhatu. Vakati aiwa tobhadhara. Takati aiwa isu mbudzi dzedu nhatu idzi tiri kudzida but tichatanga taendesa nyaya yeku kwaChangamire. Imweni dzenyu nhatu dzanga dzidzo kuti dzokuchenwa mbudzi nhatu dzanzi dziri kwachacha kuti mukuti nyanga dzidza munzvimbo dzokuchenwa. Unogona kuchenura dunhu. Tangu yekuti unochenura chinhu kugara kwanga chakangoita semuri sasabhuku andi munzvimbo mangu ndakaona kuti ndini ndakaremedziwa naye saka ndosaka ndakauisa nyaya yaku kuno anachenwa dunhu ndeya isabhuku yakandimama ndosaka ndakati idzi ndakuchaja asi handisigona kutambira ndiri kuenda kunosiya nyaya kuna chief kumusoro tozodzoka ndokwatinobva tane result. Changamire nyaya iyi taakuisiya kwamuri savanyana. Regai nhau iyi haina kurebesa. Baba havana kumbohoma
vataura kuti zveshuwa itirange mukoma wangu zvichida pataifamba mumapostori ndainzi ndakapfekedzwa bhachi randakapfekedzwa. Zvimwewo zveshuwa unogona kuyamwira usingamuke, usingarowe, usingadibha, unogona kuzvitorerawo mukuyamwira kana kuti mukupiwa. Pakagwewa zvitumba ipapo zvaireva kuti kana mukoma anga ane zvinhu zvangainazvo zvaireva kuti mukupiwa kwamakaita tirange makabva mapiwa nemakona nechii zvese zvaishandisa. Zvaireva kuti pese paifamba mhuri vakaenda kwasi kwavaida mukoma hachabatwa akubatwa nzimi. Andi mazviona zvibva zvaita sekuti imimi pakanzi mumusha vana vaita mazungairwa vakati vapenga kana kuti varambwa vana vanga varurwa varambwa kana kuti mafiwa mumusha zvinenge chingonzi nzimi imusirimi neye makapfekedzwa bhachi risiriyo. Ndatenda kuti hamuna chamuchagona kuramba asi batinona madapostori kainini ndizvo nanhasi ndiyava kunamata here nofamba kwatikaenda kuti tichienda kun'anga kwatikaita inotombomira saka nekukuru wechechi takatokumbira titombokumbira kufamba semhuri ndokuzofamba kwatikaita tichienda kusi kwatikafamba tichienda pachokwadi taenda uko hauzozivi pakabhoiwa tikangiandiri tange yange isina chinhu yakashaura ibva tonzi kokwasara gozi yaingonyenyeredwa tora ichi saka pakapedzisira pakazonzi apangosara tirange aitobhuwa tirange muzvikuru aitobhuwa nokudhi domuzvikuru pakanzi topani kanzi achingopaiwochi baba vasara nekuti ndiye mukoma mukuru asara. Saka kana zviri zvekuti ivo vane kupuhwa kwavakaita hapana urongwa unopuhwa panhaka kunzi tambira chikwambo zvinoreva kuti ndiriasima kuti zvinoreva kuti kana vakapanana bheki kumashure zvekuti tirangira vakapfungwa tirange yanga isina chinhu vanhu vese vanga varipo nasabhuku vanga varipo vakatarisa. Saka isusu zvatisingazivi ndezvekuti chirimo mukati chiyatikazoenda kwasekutazvo vakanzi ndivo muridzi wetirange vakabvunzwa kuti munei mutirange nekuti isu patikamboenda takavasiya kuenda tega. Saka taenda tega isi vakanzi vane gwava ravanoshandisa pakushandisa zvinhu zvakaipa. Saka apo shuwa isi taenda kwasekutazvo ndo zvinhu zvakanokuda izvo. Saka iwo mukoma munhu akura aita zvimwe zvinhu zvekuita kukanganwa kuda izvo but pane dzimwe nyaya dzavanoziva vanodaira kuti aishuwa apa ndakaita se ndakakanganisa ndibetserewo vana vangu. Asi dambudziko ratava naro manje nderekuti kuvana vacho manje tiri vashoma tirikuita tichibetsera nyaya idzi zvokuti isu tee taremerwa zvekuremerwa taizochaita regaititi nyaya iripo. Saka maona baba vakatosvika kuti tirange havangoiparadza chiparadzi vaitoziva kuti ndangangondaiparadza mhuri ndinonzi mhuri yese inopera kupa ndisa vakatega ndonoedza kunoikanda kudende maro taya musango kuzoziva kuti yane ngozi handi mazviona manje. Saka tikuti maita zvakanaka kuti nyaya yabva yakadikwamamo kuti dare iro ichiona kuti tingatambanise sei kuti tirange iroyo ribve ikoko kunzvimbo yedende maro kwariri uye pobva pachenurwa baba vakuyamwira pavakaita kana kuti bhachi ravanhu vakapfekedzwa kuti vakanga vanazvo bamukoma achiri mupenyu zvese ndisatataura pachikuru nongonzi vakayamwira kana zvazviri zvavo takuti kufamba kwamuri kuita hari kubatwa ndiani ndo vari kubatwa. Saka tiri kuti chakungodiwa ndechekuti takuda kutonzwa kwamuri kuti muri kumirira tashu here kana kuti machasenza chipostori chada kuti tototi tirangirero isabhuku harifanira kuramba riripo tirangiri. Tirangiri vakauya vakapiwa mushonga nasekutazva wokunobatisa tirangi vakatorongeka ipapo kuti tirangiri gone kungobva chete. Sekuru anzi makapiwa mushonga wokuti tirangi ichibva kwariri ukadini pandakanga ndaenda nomukoma kuti akazotadza kuti munotora tiranga chimushonga maanawo chii kuti munobvisa kune tirangi. Chakaita chengamiro ndechekudai takatya kuti dzimwe nhambo takakumhanyirai kumberi kuti tonobvisa
tisina kuudza kusvika kuno pamwe togona kupara imwe makafu vatati gatitese tive nekuna sabhuku atisvitsire kuno nekuti nzvimbo yamuri kutaura vaiti kana mabvisa tirangi ikoko moita sei noenda kuba tirangi mozoona riparadzira ramusha menyu sekuru vakati chinhu chirimo munda achitora saka tirangi rinogona kuchino vakatipa mushonga wakayo ndo vakapuwa mushonga asi nditi nawo ndakauchengeta semunhu mukuru nechivati pamagona kuita sekurasa saka vakanzi vanomwaya mushonga tirangi iroro kana vakazorisiya nyange kungorirasa kumarara risisina vanhu asi chatisikuza ndinoti mukati munei kana kuti ndo zvakatorwa izvi zvakatomira ndonyaya inengoapo isasi tati nozvinoraswa kumarara tati riparadzo handiti kana maritora ngariparadzwa musarirase kumarara mangoritora asi riparadzi rimumusha mavo mababa mavari kugara ndimaozi raparadzwa imomo kana chitemwa temwa moripisa riparadzirwa mupi mumusha mababa iri kunzwika asi tendi sabhuka nepananga ari musi wamunoparadza chiitiko ichocho then ndinozongoda mbudzi nhatu dzataurwa idzodzo imwe chete munozonoisa pasabhuku ikoko handiti makuna munopa sabhuku mbiridzo yakwamama zvanga vakatonga izvozvo handiti munozvita rini zvinhu izvozvo tichifunga kuti sekutonga kwamaita nyaya iyi ndikatobuda panze apa ndapuhwa nhamba dzimwe nhamba dzasekirita totobudza zvakamira sei endai monoita zvinezvo zvinezvombi ko zvinezvo zvezvo handimuda kuti pane makore tirangiroro rakangodaro rinopinga kudenga mvura hainai mvura kubva paraiswa tirangi zviyo zvededamaro zvinoti zvakaunganidziwa kuti riende kuitika rikutadzirira kuno urongwa ine urongwa uri kudendemara izvo zvanimutanzi sekuti tasi vakatora mupurwa wanga urimo ati kunzwa kuti izvozvo izvi pane vakambovhura here vada kuona zi vakatotiza vakaona mupurwa iwo uchibuda kutichirimo imi kuti chakatorwa vadiki vaiti vachifudza mombe vakakwira kugomo kwakarisvikira so vakarivhura vanozongonzwa vamhanya umira matombo maumira so konzwa varati pa kuvhara rega tirangiro ngatirotora roparadzirwa musha mobi rugara baba kubva maziva kuti mari mapedzi kana unavhurikana unofamba kujakare kana mumapostori momoziva kuti zvakadaita zvezvezvi zvakapere kana mune dzimwe kuti kundiso dzavanogona kupirwa kuti muchenure mumusha matambudziko asaramba musangane matambudziko sindia netari hamuna zvinhu zvamuchada kugadzirwa Solomoni Chimunyango